Live Batman, make a reggae. Woman of Bamshumbi Puzaneta. Rakatanga ndichigamba ira mangwana kuteka ira mirira zvikuru zvoya kwaedza kamangwana ndipe musele ndiende ndafunga kunombaya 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 zvimwe zvacho baba munosinyanya dzamai ndadzoka. Wadzoka muzukuru wangu? Ndadzoka. Pamburise iko garden. Garden kwakuri right. Hakuna jiwa? Hakuna ambeva chete kuteta. Chibage chiyana chekudiridzira icho. Ambeva ndozanenza. Nda zvakaoma ne. Koma pedza robika ukicheni. Andapedza boku. But ndazongotodza fridge meinda mona mune chiderere chipudzi ndoranda zongobika zviri fast. Aiwa, riri bofu tiro rinoita futi. Kana uya norifarira zvokuti mwana wako. Alright boku. Wagona. Chiendai kunodya ini. Alright, rege ndinoti kwadi kundigira ai makombo right rege ndiende. Ndachida kuti ndingowacha panza. Alright. Saka ndichienda uko iwe uchinda unodya. Uchienda unodya. Alright. Kwakukura kana mutauro kwacho. Alright. Chimbosimbe ndikusunzei. Aiwa ndogona kuti ndo wazvinetsere. Enda agona wacha ndienda unodya. Alright boku. Ndonona madzoka kuchi. Watodya uye. Ndichiri right. Alright. wakanditanga waya waitembane iwaka uchinditanga waya waitembane iwaka uchinditanga ndiende Chokwachira pa. Ndai vatindi. Mwachiro kubiwa. Vatindi. Tindo. Uya kuno. Kwacha rudziwo ku. Kuri nita kuya kune. Jamani baba. Mwachiro ndozvo wakadzima nani. Kwachero. Kwacha. Lecho boku press amene pana yandikira. Wacha wasingaidero uchandikireba. Wanaona Ndoratidzwa tiwo. boku. Ayo, hembe ndedzine. Tora bucket washembe. Tora bucket ra. Kasi. Mwari zvari mashuru. Wacho, hembe dzako dzaunenge kuti wachirembedzo. Chicho. Mashuru angu. Iwe, zvantiri kudzwa bibi ndimwari. Ndobona hembe dzakachena ngedzo. Karumira mane dzine chini. Lecho nevanepi boku. Tora kutenga uko, ndachakadzira bowo pana. Mvura hakuna. Ndantora mumba. Bucket. makandibereka makandipata Ingandawachaona ino wedu. Ngagogo wacho zvawaita mazuva andikasvika nokuti ndandine shuga. Kumba kwedu kutori nani. Ndionike. Sazvonaka zvinoshuga. Wamutandira kuti akahemba dzakutena nokuti baba wazotumira kuisa. Gogo ndapedza kwacha. Rega ndimbosimuka ndimbopukuta. Ya pukuta kunyanya TV yo. Ai hope hembe dzachena idzo. Epati mafedha dust ere.
Aripo tu alopukute tu. Alright, ndakaona pajeni kuti. Ningechakunzwa TV. Mbonoti zvinoitwa zvitsvene ndinoti yebetse. Idasiregare. Nayo chintu. Gogo. Ndionero mashura apa. TV waipukuta. Gogo. Kupukuta TV. Kupukuta gogo. Iwe yabona zvotamba nempana. Kuri chicha kuti tire papa. Iyo saka zvokutamba nendo kukwatura zvinzo. Iwe gogo nemo sakuti TV nokupase. Dasiregare. Ai, sara ndipamiyedza. Ngazvanze kuira bibi sugere sakuti. TV sakuza TV kupukuta. Chicha kuti papa. Chi. Uchema chi baba ndiro kuti ndiro kusamba pale. Nokudi iko. Ngaicheke TV. Ndimba shiro. Wetu kumwana kutonga ndine bana. Ina ndimana. Simisa mama. Ndine kutoka so. Maoko nyatu simisa. Nyatu simisa. Kutoka kuti ina ndimana sana kwa nai. Shit man. Gogo. Ndapedza ndakaonora. Unduzororora. Yogare basa. Ndanewo. Akuzotunora pana panoraro. Pana panoraro ere pana. Waona yachinogadeni. Uchipedza basa rumba. Kukicheni kwapukutwero. Ndapedza gogo. Ndati aundudzire paunorara. Ndinokudza mutemo pano panoti inini. Wanzo. Pano panoti chiyera pano. Kwete zvako zvokuti unoya nemutemo wako utorara mudzawe norara. Unorara kuharare kuno. Kuharare. Mumba chikopa sewashainizero. Korapa gogo. Kana wakora bhombu uzorori papore tinongo chingonyepedzera rochema kuti unoda kurara chi. Chizvinoroma. Yoti gare pasofa wadaidza kuti anerera vabereki vako varipo. Yogare pasofa. Ukori mbuzu ari stable man inoko. Ndinokubhutsura nebhutsu sungagara apa usi kusvika ndikutaura. Zvori miedzo naye mwana. Ndikazviparira naye mwana. Shuga ichatokwira sei iyo BP yangu iyi hano inokwana kuda nayo. Anita nazvo. Kuzvone uri kutsutsuma naye. Ndanewo pepo. Hande tinorara uko. Asi mutemo pana parumukwa 7 o'clock unofana kuamuka. Alright. Wondisina kuregesa kumeso zvese. Hande tinorara. Alright. Kana nerogeri mandatoendawo. Sunga kani ndoko notondinetsa. Aiwe. Ngandisunge. Makumba acho. Kwa zvauna mwakagara wakatofona. Ungosara hangu ndibaba. Vanosara mangwana kumuka muyochida kugadheni. Sunga tendorara to. Gogoga. Banje chavanoda chete ndiruke mabhonde kadaima ndiblesa semuchero muonde chavanofarira kuona ndichichema ziya nemisodzi kwandiri zvichirema vakadaro chete motanga kundisema hamupe mautora mweya wandinofema makandibereka makandipa Kwakanaka. Akasombosa ndo mutakochera. Aiwa ndapedza gogo. Wapedza kupisvina isakade kuramba kudzura udaiso. Matauza kudzura. Matauza era kudzura iso. Iwe wakati munagara kwa Harare. Ndasingazvigone izvi. Chicha wasingagone pa. Ndakati pana baba nongwane ngwa. Na 7. Kana ndiwo tarisa dhasi rese. Apa ndiri kuno mapirisi ndo. Sorry yenyu gogo, sorry yenyu. Ayi andiri kunanita ulo kale wazvinzwa. Inokati unofira maoko wangu sewachiwe wanzwa. Gogo. Unofira maoko sewachi. Usakandijayiri. Kuruta ndikugadzira mandinoti ndiri mapirisi apa. Ndinozongwa mapirisi angu.
Ndava kutsota just semdai. Ngana ishe vangandiponza vanotondifudza kunge ndine chipande chavanoda chete ndiruke mabhonde kadaima ndiblesa semuchero muonde chavanofari. Ndapedza kokoti. What yabwela? All right. We are not. Madi kunojira mtiche. Rega ndono tende. Uyu mwana uyu. Sese masofesa. Ndaona ugatisa muno. Ona idzo. Ndonge makadhubona ndiwe mudai. Sosvika kupichitwa dai. Amai yangu na baba vangu dai vachigara pamwe chete dai chitogara. Vangu kuona. Pindai. Gogo nasi tukubika ne. Mfirizo wacha muriwo. Amuna. Saka tozika nei nasi. Ora iti rega ndikufonera baba wako ndono tivana kuti. Tikazike nei kune mwana. Baba Tindo. Mama. Mwanangu vwa tikanganwa kudaro. Aiwa ndinombokukanganwai mama. Andinombokukanganwai zvinhu zvakangodzvanya mari hazatatambira. Ikova grocery kaya kwakaunza mwana kwana hapana kana chikuchi. Zvinhu zvakangodzvanya mari hazatatambira. Zvechokwadi. Zvechokwadi hazatatambira mama. Aiwa kamwanangu. Aiwa. Tarisa kana newe kuoma kwakaita zvinhu. Oh, next week. Next week. Aiwa, all right. Rega ndono ndodi papa. Takutombotsvaga zvimupfushwa zvemutsine zvatambozipiwa kwambuya nhingi. Tiise pamoto. Hamuna kana chekudya apa mwana wako anonetsa sei? Bhekoni ndoiwana kupini. Anonetsa amaziva masaladi ma2000 anga atojaira kutenga bhekoni chichi zvemasupermarket. All right. Tikangomirira. All right mama. Thanks very much. All right. Ndikandimboona baba wako zvawataura zvenext week izvi. Ndibvenda kukitchen nditarise kuti tombatsana nei. All right gogo. Ndipo dzina magetsi pasera. All right. Ndimbofonera. Hello Daddy. Makadidi. Halo mwanangu. Ndinofara uri sei zvako? Kuna machikafu gogo Daddy but magariro andiri kuita gogo ari kundishungurudza. Hazviiti here kuti ndidzoke ndigare nemi? Vari kuita sei gogo? Aiwa kuno hakuite, hakutomboiti kuno. Hakutomboiti kuno. Aiwa chikafu ndotumira ikandati next week handinotumira chikafu maimati. Kana mukatsvaga inyi musikana wabasa ndovakogara hangu ikoko. Aiwa zvemusikana wabasa hazviite, irogara ikoko nagogo ndinouya ndotumira chikafu. Ndotumira chikafu hazvokuti iwe uye kuno hazviite. Zvekuchena mauyu usatya zvako, usatya gogo ndozvaanoita. Alright. Tomirira pamuchatumira gogo pachena. Maita basi. Iripowo mwanangu. Alright, ugare zvakanaka nagogo handiti? Alright, maita basi. Zvakaonekwa nasinga kana ndedede warega kutaura. Wakataura ndina moto pa.